tiri kurarama mumazuva esocial media. Yambiro yangu ndeyekuti Hello guys, how are you? My name is SGP. Kana kuti Sekuru Gudo Picture TV. Yes, ndinouya pano ndichidiscussa nyaya dzakasiyana-siyana. Chinangwa changu chiri chekutokonya kune imwe kona mubrain mako, musoro mako kusina kumbonge kwasvikwa nevamwe. So anyway, kana usati wasubscribe zvinhu zvakangonaka kuti ungosubscribe rawo gudo rinoiri. Yes, ndikwanisa kunge ndichiwana mari yekuti ndinotenga mazino. Anyway, regai tipinde munyaya yedu yanhasi. As you can see there, we have Winky D. That is a screenshot from Winky D's latest video. Yes, kune vanofarira Winky D. Aiwa tichakudzorei because matoo pane chimwe chidanho, matoo pane mamwe malevels. Anyway, chinhu chandangotanga nekutaura ndechekuti guys, you need to know basa revanhu vanonzi ma-influencers. Ma-influencers ndo vanhu vanotaurisa sesu pasocial media kana kuti pama-internet platforms akasiyana-siyana. Chinangwa chedu chaicho kukuudzai chokwadi. Our number one priority is to make money. Saka tichakuudzai zvinhu zvatinokuudzai zvimwe tichinyepa. I can tell you 90% of zvinhu zvinotaurwa ndezvekunyepa because chatinenge chida kudriver yatinoti traffic kana kuti tiwane ma-views ekuwanda tobva taita mari. Saka you must be very very careful pane ma-articles atinopublisha kana kuti miono yatinenge tichipa. So jumping into Winky D's latest new offerings. Pakaipa painternet panga paine bongozo. So ndakangomirira hangu kuti kungodzika mambishana kugase ndobva ndazoya zvangu sasekuru Gudo ndichitaura sematauriro andinoita. Yes, of course ndakateerera masongs emukomana. I don't want to tell manyepo zvangu kana kuti malies. To me, inini, there is nothing unique about Winky D zvamanje. But what I can tell you, what I've observed ndezvekuti muZimbabwe mune yatinoti invisible war. Mune hondo iri kurwiwa isingaoneke nemaziso. I think iri kurwiwa muspirit. Inozongonoda kunomanifesta panyama here and there. Ndo patinozoona pakakanwa nharo sedziri kukakanwa idzi paregion. So, point yandinozama kutaura ndeyekuti vanhu vari muZimbabwe vakatsamwa. Zimbabwean people are very very frustrated, especially in economy nemafambiro ari kungoita zvinhu zvakasiyana-siyana. Saka the only way they can express themselves is to vent out nekutora masides. Yes, this is where they take sides. Vachiataka a certain celebrity, vachirepresenta a certain celebrity, or vachitanga vari kufevhera a certain celebrity. This is not new. I hope kune vanhu vanogara vachifambira nenguva muri kuzviona zvichiitika. This is whereby people come in vachiti sekalazi mambo ndimambo vamwe vataiwa Winky D igafa. But the truth ndechekuti vanhu vane bitterness. People are angry and the only way they can say it is through or to wait for vanhu vari popular kuti vaite sevanonetsana, then they came in vachitora masides vachisapota uku neuku. Saka at the end of the day tinozonyatsoona kuti pane nyaya chaiyo ndeapapa apasi apa. Saka to tell you from what I've observed, ndikuona hangu kuti aiwa bama remukomana is way below. Just like zvakaitika kuna macheso, vanhu vakanditsamwira, vamwe vaka-unsubscribe, vamwe vakandituka. But chokwadi ichokwadi, you can tell kuti this is not the Winky D that we were expecting in 2025. We were expecting something much bigger. And now chinchangosara ibhachi repolitics raari kuwanda naro. Of course, if you go against the big guns in Zimbabwe, you trend there and there. Saka kutrenda kumweka kana tiri vanhu vakadzidza chaizvo vanhu venyika yambotungamirwa naMugabe, vanhu mbiri yekunzi takadzidza, hatingambobatwe kumeso nezvinhu zvakaposa kudai. Tese tiri kutoriziva kuti chiri kungotrenda panyaya yemusic yaWinky D. It is the political side of his lyrics and the political message that is hidden in his lyrics. Otherwise, when it comes to entertainment, I don't think you can hire Winky D kuti aimbe ma songs achimbira amai vako and say Winky D was entertaining your mother or mari yako yaendera zviripo. When it comes to entertainment, asisiko ikuku amenoti tingati ari kupi chaiko. Saka chinhu chandinoda kungoti inini ndizivise muri yeZimbabwe ndechekuti ngati savarairwa nemavara eshato. Timu rangu
chokwadi yayi ndechekuti we need new blood in the music industry. Vanhu munogara muchichema chema, havadi kubva pazvigaro, havadi kusiyira vamwe. Ndiani anofana kutanga imimi akaenda kuhondo yairwa nepfuti yekuti munhu aigona kufa nehondo yedu yemangoma yekuti wabenefitawo zvawabenefita? It's time to leave. So for me, I think it's time for these big guys, these popular artists to retire and pave the way for new upcoming artists. Hakuna chinhu chinyowani chiri kuimbwa nana Wengiti. Zvinhu zvese zvakatoimbwa ende kuna vamwe vanhu vakatozvimba zviri much better. Saka hatimbofa takabatwa kumeso chinzi Wengiti idhara anozogona kuimba kupfuura vamwe vaimbi. Hapana chinombonza anogona kupfuura vamwe vaimbi baba. Then there's nothing special about it. We know and we are very, very aware of why people are rallying behind Wengiti. It is because of the friction of his lyrics with the Zim political space. We are very, very aware of that. This is why you see people like Wengiti will not get my awards. Why? Because when on Pama awards, they know why they give people awards. They know exactly what an artist need to be doing kuti azonzi adeserve kupiwa a certain award. So tangoti tingovhurana pfungwa tichitofamba takatoda. A lot of these artists, they need to retire. We have a disease in Zimbabwe whereby people do not want to retire. Why do people don't want to retire? Zvinhu chakanaka. Macheso must retire. Ene zvane vana vake anofana kuita pave way for his sons. Waita take over. Munhu usati wakusemesa, munhu usati waora, munhu usati wakumara une nhunzi, munhu usati wakufurwa, wakusvipwa pasi senene vanhu. You must just retire, you know. Zvakanaka. But munhu anomirira kuti vanhu vatange vafinyamitsa kumeso kuti hapana chano hapana. Ndo paanozotanga kuzoti panapa ndiani muwanika. Saka ni music industry yedu iri kuuraiwa nevanhu ivava. Ende vanhu vacho vari kuvapa mbiri yekuuraya nyika ndimi mafans, ndimi maartists. Because I can tell you kuti 90% of Zimbabwe fans vanhu vanosapota music, they are also artists. Vari kutoda kutoendawo kunorirawo sezvikuita varume, but they are so stupid. Level racho rekudzungaira rakanyanya. How can you rally behind somebody ari kutokushayisa sadza kumba kwako instead yekuti utopinda muringi nemunhu iyeye uprove kuti you are good? Saka I can tell you kuti our music space is now the same as our political space as well. Vanhu avadi kusuduruka kana vambogara kudhuze nemoto. Havachadi kuti vamwe vambodziisawo mipimbiri yavo. Ndo vakuda kungoramba vakati zoto ipapo. But anyway, summing up the AI video, there's a friend of mine akaita video rake some months ago anonzi Donvet, an AI music video. Kana usina mbiri zvako usingazikanwe unobva watonzi hauko. But to tell you the truth, the first Zimbabwean artist kuita AI music video, the credit goes to Donvet Snippet. He is the first person who did a Zim AI music video of that type yakaitwa naWengiti. It's only that he is a very low profile. He is still growing, so people will never give credit. But kana takuda kuburitsirana mafacts, hapana zvakanga zvatoitwa nevamwe kudhara. Saka there is nothing special about this. And lastly, a lot of people are going to lose their jobs kana AI ikabvumidzwa kuita take over. And also creativity yacho hapasisina. Chikwa chinhu chandada kutaura about Wengiti murume akaomera. Can you tell me kuti haone mavideo anoitwa naSAP naSAP? Very, very nice videos. Kuomera kwacho kwemhando hakuzodi kusvika pakadai. Wai sarenda zvangu. Wakaomera murume. Tadza kubhadharawo video re $1,000 US wongotorwawo munamba wevideo.